nyasha zokunziwa taitiwa nepi nyasha zokunzi mwana washe Baba taitiwa nepi kunzi Jesu tweshe Jesu Baba taitiwa nepi kunzi taitiwa nepi Baba taitiwa nepi iwo kunzi taitiwa nepi kunzi vana vashe taitiwa nepi nyasha kunzi vana vashe kava kutsweshe isu taitiwa nepi Baba kunzi taitiwa nepi kunzi vana vashe taitiwa nepi nyasha kunzi Jesu tweshe Jesu Baba tarisa iropa ashe riri tarisa iropa arashe riri babu tarisa iropa arashe Jesu riri tweshe Baba tarisa iropa Baba riri tarisa iropa Jesu iwo tari Baba Jesu Isu taitiwa nepi inyasha Baba kunzi taitiwa nepi kunzi vana taitiwa nepi Baba kunzi Jesu utweshe Jesu. ndoda kuti tisvike patinongonamata tingoti Mwari makatiwanira henyu nyasha muna 2024 tavambuswa zvekare tava muna 2025 nyasha dzegore rino ngadzindiwane. Munhu waMwari wakatipa theme acts of faith, mabasa okutenda. Ngatisvike patinongonamata tichingotenda Mwari muna 2024 vakatipfuudza muna 2025 ngatiwanirwe zvenyasha. Hakusi kugona kwedu, hatina zvatakanyanyogona, asi takawanirwa nyasha. Ngatinamatei. Baba vangu nezita raJesu, nguva yemanherano Baba tauya zvekare makaita henyu na 2024 hezvo tasvika pama 10 days emuna 2025 makatiwanira nyasha. Dai musirimi makatiwanira nyasha tisiri pano Jehovha, patinongomutendai tinongomurumbidzai Jehovha, nokuti zvakaitwa nemi, nokuti Mwari makatinakira. Idzo nyasha dzokuwanikwa tichitsaura nguva muna 2025 tiri pama 10 days pano. Mwari tinoda kumutendai. Ndinoziva inguva yamatipa kuti mutaure nesi, ndinoziva kuti inguva yamatipa kuti tiplane nemi, inguva yamatipa kuti tireflect in our lives. Tinomutendai, tinomurumbidzai nenyasha idzi Jehovha. Vatinouya kwamuri Baba vangu nguva ino, nhasi day number 10, matiwanira nyasha kuti tikwanise kuva part of this. Tinongomurumbidzai, tinomutendai nokuti Mwari makanaka.
gadzirisai kunyange maresolutions atakagadzira, gadzirisai maresolutions atinawo, anozadziswa nokuda kwenyasha dzenyu, anozadzisiwa nemi Mwari. Inguva yekuti tiplane the first 10 days or 12 days dzatinadzo pano. Tinomutendai Mwari, tikaronga tiri toga, tikaita administration tiri toga hatikundi, asi ndinomutendai Mwari nokuti isu matiwanira nyasha yekuti tironge nemi Mwari, nokuda kwenyasha dzenyu Mwari. Tamutendai, tamurumbidzai nokuti Mwari makanaka. Tinorumbidza zita renyu Jesu, iro rinogore ratatanga nemi Mwari. Chitibatsirai tigopedza nemi Mwari. Takwanisa kutsaura nguva mukatiwanira nyasha, mukatipa simba kunyangwe rekuzvinyima. Tinongomutendai, tinongomurumbidzai nokuti imi munotaura moti zvorudzi urwu runongobva chete kana tatsanya uye nokunamata. Baba vangu, musatisiya tiri toga nokuti tatsaura nguva tikaziva kuti gore rino kuti zvese zviendeke, imi munenge muinesu. Kuburikidza Baba vangu nezita raJesu, nenguva yatatsaura, tamutendai, tamurumbidzai nezita raJesu. Haleluya. Tinotenda Mwari, Mwari uri kutiwanira nyasha dzokuti titsaure tiwane nguva yokumunamata. Nyasha dzegore rino dzitiwane, Mwari vachitiitira zvakanaka. Iko kutonamata kwacho patiri kutanga gore, we are planning with you. Saka kana tatanga taplana naye Jehovah havazombotisiyi. Kana tatanga nokunamata muna January, the first 12 days or the first 19 days, kusvika 31 December, toda kuti Mwari vatitungamirire. Nokuti tinoziva kuti iwo Jehovah ndivo mutungamiri wazvose, ndo vanoita kuti zvose zviendeke mukati muupenyu hwedu. Haleluya. Ndinoda kuti tikatarira Proverbs 22 verse 11 inoti, he who loves purity of heart and has kindness on his lips, the king will be his friend. Tine timu yatinayo acts of faith, kuti tizokwanisa kutaurira gomo kuti ibva apa uchienda apa, hunge Mwari vatigonera uye tatendeka uye takacheneswa. Ndoda kuti sekereke tisvike patinombonamatira chinhu chinonzi purity of the heart. It means having a heart which is free of sin, which is free of corruption, which is free of deceit. Mwari ngavatigonere kunyange mukutaura kwedu kuve pure. Ndinoda kuti tisvike patinombonamata timboti Mwari, kuti tibate chiono chakaonekwa panzvimbo ino, hunge tacheneswa nemi, hunge tava holy of holies, Mwari vachitiitira zvakanaka. Takagonerwa, takaitirwa zvedu nyasha, chiono chiri pano chakatinakira. Asi kana tisati tawanirwa nyasha dzokuchena pamberi paMwari, pamwe pacho zvatinokumbira nezvatinoshuvira hazvisi kuna Mwari. Ngatisvikei patinombonamba tingoti Mwari ndipewo moral purity, Mwari ndipewo speech purity, Mwari ngondigonera even muzviito zvangu ndiwe nepurity iri nani. Ngatinamatei. Baba vangu, nezita raJesu, tauya zvekare nguva yemanhero ano, tinongotsvaga nyasha dzinobva kwamuri mutsvene. Pane chiono chamakaona panzvimbo ino Mwari. Tinomutendai nechiono ichocho Jehovah makanaka. Tinomurumbidzai nokuti muri Mwari vanoshamisa, kuti mabasa okutenda gore rino, asi kuti tizowana simba nokudhikileya mabasa okutenda, hunge tacheneswa nemi Mwari, hunge tava vanhu vakacheneswa pamberi penyu. Imi Mwari tigonerei Mwari, mukutaura kwedu tisawanikwa tine chipomerwa. Tigonerei Jehovah mutsvene, mukufamba kwedu tifambe zvakanaka. Tigonerei Jehovah paconduct yedu yose, tingoona nyasha dzenyu kuburikidza nokucheneswa nemi. Makatinakira mutsvene, imi muri Mwari vanotigonera. Mataura zvenyu muna zvirevo, mukati uyo wakacheneswa ndiyo shamwari yenyu. Ndinoona Abrahamu yakanga iri hama yenyu, nokuti wanga akacheneswa nemi.
munhu anozoita hama yenyu Mwari Baba munomuitira zvose. Baba vangu, nezita raJesu ndauya pamanherano, tauya sekereke Jehovha tichitsvaga kucheneswa nemi Mwari, kuti Baba vangu nezita raJesu pane zvose zvataakukupirai gore rino, kuti mugotigonera, kuti mugotinzwa hunge tacheneswa nemi Mwari. Ndinoziva hatikodzeri Jehovha mutsvene, asi tinokumbira kucheneswa nemi Mwari. Pane pamwe patinotadza mukureva uye mukuita mukufunga nomundangariro, asi tauya pamberi penyu pachigaro chenyasha panguva yatiri kutsaura tichizvinyima pakutanga kwegore, kuti Jehovha tinoda kucheneswa nemi Mwari. Tinotsvaga nyasha dzinobva kwamuri Jehovha Mwari. Mabasa emunhu wakatendeka anokutenda Mwari anozoitika kana imi matichenesa uye matiregerera. Tigonerei kereke pano Mwari, kuti mukufamba kwedu gore rino Mwari tifambe zvakanaka, kuti mukufamba kwedu gore rino Mwari tionekwe Mwari Baba nomucherechedzo wokuti takatenda mamuri uye takacheneswa, uye vanhu vanoyemura kufamba kwedu. Tamutendai, tamurumbidzai Jehovha. Hatigoni kumira pamberi penyu Mwari, imi hamugoni kutinzwa kana tisina kucheneswa. Tauya kwamuri tichitsvaga purity kwamuri Mwari. Tiwanirei nyasha, wanirai kereke yenyu. Takudza zita renyu nokuti Mwari makanaka. Tamutendai uye tazvipira kwamuri kuti patatanga gore rino Mwari mukatiregerera tikava vakachena, zvose zvotoendeka. Tine maresolutions atinawo, tine maplans atinawo mutsvene, asi anoendeka nokuda kwenyasha dzenyu kana imi matichenesa. Patinozomira pamberi penyu Mwari tichiti miraiwo nezvatakaronga, imi Mwari munotiwanira nyasha nokuti tinenge takachena. Nezita raJesu Baba tinomurumbidzai, tinomutendai nokuti Mwari makanaka, tinomurumbidzai nokuti munogara nokusingaperi. Tinodzorera mbiri yose kwamuri Mwari. Imi Mwari hamutariri zvatiri, imi Mwari munoregerera munhu wese. Tauya kwamuri tsvaga kucheneswa nemi, tauya kwamuri tsvaga nyasha dzinobva kwamuri, muzita nemuropa raJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwari watiwanira nyasha zvekare yekuti tidzoke. Regai ndisvike zvekare ngatisvikei patinonamata zvekare. Timbosvika patimbonamatira kereke yepano yedu yepaRoadport. Gore rino Mwari tauya zvekare, tinomutendai nemanhamba ataipinda nawo anga akanaka chaizvo. Tinopinda tiri kuma600 pagore paservice. Baba vangu, ngasvike patinonamata tingoti Mwari, gore rino iri chitiwanirai nyasha dzokuita retention yevanhu vose. Vanhu vose vanouya kumberi vachiti tauya zvachose, ngatirwanirwei nyasha yokuti wangopinda muno chete haachabudi, atongopinda muno chete haachabudi. But retention inouya kana tawanirwa nyasha yekuti vauya vacho tinovabata sei, uye tobva tadzokera futi kupurity kuya kuti vanhu vacho vakaona tichiparidza Mwari kuburikidza nezviito nokutaura vanogara muchechi. Ngatisvikei patinonamatira kereke zvakare tingoti Mwari tiwanirei nyasha kuburikidza namafinances edu. Tinoziva vakanditangira vaitaura nyaya yezvegumi. Mwari ngavangogona vangovhurirawo mukana kereke yedu kuti patinoropafadzwa tidzoke zvekare tichisumudzira basa raMwari. But Mwari ngavagonere zvekare kereke ino kuti patiri kukura gore rino tikure even muchitendero chedu. Ndinoziva mufundisi vane zvavaitombotaura about maturity nezuro. Tingosvika patinongonamatira kereke iyo, Mwari vachitiitira zvakanaka. Ngatinamatei. Baba vangu, nezita raJesu tauya zvekare nguva yemanherano, tirikumikidza kereke ino mukati mamaoko enyu Mwari. Imi ndimi makatipa kunyange gotekwa rino Mwari. Imi ndimi makatiwanira nyasha kuburikidza negotekwa rino nevanhu vari mukati maro. Tatanga 2025 tikafunga zvose tinofanira kudzorera kwamuri. We don't take it for granted kuti topinda tiri kuma600, asi Mwari gore rino Mwari, gore rino Jehovha tigonerei, tiwanirei nyasha dzokumenda nhamba iyeyo kana kuidarika. Wese achastika mugotekwa rino Jehovha mutsvene ngaarege kuzoenda zvachose. Wese achapinda mugotekwa rino ngaauye zvachose. Tiwanirei nyasha kuburikidza nevatungamiriri
navose vane pavanomira kumadepartments vave nesensitivity iri proper to retain those people. Makatinakira Jehovha, muri Mwari vanoshamisa. Tinoda kuzadza imba ino Mwari, chitiwanirai nyasha Jehovha mutsvene, kuti kunyangwe zvinoparidzwa mukati memba ino Mwari zvidzoredzere vanhu venyu, zvidane vanhu venyu Jehovha mutsvene. Rilisai mweya mutsvene wenyu kuburikidza kunyangwe nepresent worship. Rilisai mweya mutsvene wenyu kuburikidza nemadepartment ose, kubva kuboard kusvika kudepartment rokupedzisira. Wanirai nyasha kereke yenyu Mwari. Hatigoni kana imi muri Mwari musipo, hatigoni kana imi Mwari mukashayikwa. Tinotozvipira kwamuri, basa iri nderenyu Mwari. Ndimi munotanga naro, ndimi munofana kupedza naro. Asi Baba vangu, nezita raJesu zuva ranhasi taona zvakakodzera kudzorera basa iri kwamuri, kuti tiise kereke iyi mukati mamaoko enyu Mwari. Tiwanirei nyasha Baba vangu, tive a progressive church. Tiwanirei nyasha tive a progressive people. Tiwanirei nyasha vana vedu vave progressive. Tiwanirei nyasha dzokuva progressive leadership. Makatinakira Jehovha mutsvene. Give us a better sensitivity of what is around us. Tigokwanisa kumuvha newave rinoita kuti vanhu venyu Jehovha mutsvene vauye kwamuri vachichengeteka mukereke yenyu Mwari. Makanaka, makanaka Jehovha Mwari. Kereke ndeyenyu, itai zvamunoda imi Mwari. Asi chikumbiro chedu Jehovha mutsvene, tinotsvaga kukura gore rino. Tanamata nezita raJesu, tariraiwo mafinances ekereke yedu. Tiwanireiwo nyasha Jehovha. Kunyangwe vamakaisa pamusoro pacho Mwari, vanotitungamirira Jehovha mutsvene, ngavawanirwe nyasha Mwari, kuti pavanenge voshandisa mari yepaaritari vaishandise zvino mweya mutsvene. Tiwanireiwo nyasha Jehovha mutsvene. Mweya mutsvene wenyu ngaupfeke, vasati vaziva kuti kunyangwe chegumi chinoita kereke yenyu iende kumberi chinobviswa. Tiwanirei nyasha Jehovha mutsvene. Mafinances ngaamire zvakanaka eparoadport. Mafinances ekereke ngaamire zvakanaka. Simudzai vana baba nana mai, vakomana navasikana, pamunovaropafadza vakodzorera kuimba yenyu Mwari. Tinomurumbidzai, tinomutendai nokuti Mwari makanaka. Ndauya zvekare nekereke yepano Mwari, kuti tikure Baba vangu nezita raJesu mukutenda kwedu. Munhu waMwari wakatiwana thimu yakanaka, mabasa okutenda. Mabasa okutenda anozongoachivika nelevel yokutendeka kwamuri uye nekukura. Give your church the maturity. Baba vangu nezita raJesu tinoda kukudzwa nemi Mwari. Kudhara takanga tichimbori vana vachechi, asi iye zvino nokugara tikudzwe Mwari pashoko renyu. Makatinakira, kereke ngaikure mune zvose. Tarumbidza zita renyu nokuti Mwari makanaka, tamutendai muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Mwari ngaakutigonere sekereke. Titi wose wangoti ndauya zvachose, achigara zvachose, kuburikidza namabasa edu, Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Regai tisvike patinonamata zvekare. Ndaida kuti timbonamatira vana vedu. Ndinoziva nezuro takambovanamatira, asi ndoda kuti timbosvika patinonamatira vana vedu takanangana nekukundikana kwavo. Iwe ndiwe unoziva, mwana wangu anonetseka nemasvomo, wangu unonetseka nechirungu, wangu unemwe problem isina kumira zvakanaka, wangu ndabayiwa nokurayira asi hazvisi kumira zvakanaka. Tomboenda pamberi paMwari, asi takanangana nevana vedu. Kana zvichigona, ini ndichambobvawo pamike kwenguva shoma, nokuti ndine dzanguo dzandiri kutorwa. Mwari vatibetsere, Mwari vatigonere. Wangu une tumwe tumahabhiti turi kubuda twandiri kutadza kuti ndotupisa sei paari. Kungoendawo pamberi paMwari vangotigonera kuti vana vedu vagotiitira zvakanaka. Pana mufundisi pavanopota vachizotaura kuti pane nguva yatichazogara tine maachievements atakaitawo, tine zvatakakonewa, asi taakuda kuti manifestation yedu idzodzokera pavana vedu. Taakuda prideness yedu yaakuzonouya iri pavana. Isu vamwe vaakusvika pama50, tatosvika palevel iyoyo. Ndoda kuti mbosvika
patinombonamatira vana vedu. Kana vako vachigona zvose, Mwari ngaakudzwe. Pandichabva pamaiki, chingoti Mwari, zvavari kugona vana vanga vachiramba vachigona kusvika vazoitawo mhuri dzavo. Mwari vachitigonera zvakanaka, ngatinamatei nezita raJesu. Patatanga gore rino, Jehovha mutsvene, tinomutendai, tinomurumbidzai makanaka, chitigonerai Mwari Baba kuburikidza nevana vedu. Ndinomutendai Mwari Baba nokuti Mwari makanaka. Matrades ari kugonekwa nevana vangu ngaarambe vachienda nawo kumberi. Njere dzamuri kuvaropafadza nawo ngadzirambe dzichienda kumberi. Baba vangu pavanokundikana tinotarira pamuri. Pavari kukundikana tinotarira kwamuri. Kurayira tarayira Jehovha. Kurayira tarayira, asi pamwe patinopererwa. Tinoda kuti mupindire muri imi Mwari. Tinoda kuti mupindire muri imi Mwari. Tinoda kuti Mweya Mutsvene uzevezere Jehovha. Pamwe pacho pane pamunotidaridza napo. Nokuti munee muchida kuti simba renyu rionekwe. Nokuti munee muchida kuti zita renyu rikudzwe. Nekuti munee muchida kuzviratidza kuburikidza noupenyu hwedu Mwari. Paiye zvino tatanga gore tazvipira kwamuri Mwari makanaka. Tine zvinoremera vana vedu sekereke yeRoadport Mwari. Tinozviisa mamuri Jehovha mutsvene. Security tinogona kuisa. Kutsiura tinogona kutsiura. Asi imi Mwari kana musati mafemera pamwe pacho tinokundikana. Zviratidzei muri imi Jesu. Tine vana vasingadi kunyangwe kuuya ukereke chaiko Mwari. Tinovaisa mamuri Jehovha mutsvene, zevezerai muri imi Mwari. Vawanirei nyasha. Nokuti zvose zvinotangira kwamuri zvichiperera kwamuri Mwari. Vawanirei nyasha Jehovha Mwari, vana vasati vavhenekerwa, zvose zvinotangira kwamuri zvichiperera kwamuri Mwari. Tine vana vari kukundikana muzvikoro Jesu. Tine vana vane masubject ari kuremerwa. Baba vangu tatsaura nguva, the first 12 days of the year. Kana tauya sevabereki Mwari hamurambi makanyarara. Kana tauya Mwari hamurambi makanyarara. Mune zvimwe zvamunogona kuita mukati meupenyu hwevana vevanhu. Tinoda kuvaisa pamberi penyu Mwari nguva yemanherano Mwari. Zvorudzi urwu hazvibvi, asi kana tatsanya nokunamata, imi Mwari munozviratidza. Zviratidzei kuburikidza nevana vedu Mwari. Hapana mwana uchaita dofo. Hapana mwana achafoira. Tavakumikidza kwamuri Mwari. Tine zvatazevezerana kwamuri imi Mwari. At individual level. Ngazvizadziswe nemi Mwari. Ngazvizadziswe nemi Jehovha mutsvene. Pane tumwe tutsika Mwari. Twakutorwa nevana vedu Mwari. Nguva yemanherano Baba tinoda kutwisa mukati mamaoko enyu Mwari. Kuti imi chete Jehovha makatinakira. Ndimi munogona kutidzima. Kuti imi Jehovha chete wakatinakira ndimi munogona kudzima. Vamwe vana vedu Mwari pavaa kunokura. Respect chaiyo kwatiri iri kundopera. Pamwe pacho vava kufunga kuti vanofunga zviri nani. Jehovha ndinomudanai nguva yemanherano. Zevezerai kuvana ava Mwari. Vazevezerei zviri nani Mwari.
pfungwa dzedu nezvishuviro zvedu Mwari ngazvizadzikiswe nemi Mwari, nokuti Mwari makanaka. Tinomutendai, tinomurumbidzai. Zvishuviro zvedu Jesu kuburikidza nevana vedu Mwari ngazvizadzikiswe nemi Mwari makanaka. Ngazvizadzikiswe Mwari Baba kuburikidza nemi Mwari. Zevezerai vana ava vadzoke panzvimbo nezita raJesu. Baba vangu, nezita raJesu ndinomutendai. Tine vana chaivo vanoenda kumaklabhu, vana vari kurasika, vanobva muimba inonamatwa Mwari vachidzoka muimba inonamatwa Mwari, asi patinoti vaende kuchikoro vanoenda kumaklabhu. Baba vangu, zevezerai, zevezerai Jehovha, zevezerai. Zviripo zvimwe zvakakomba Mwari zvatisingagoni kutaura Mwari, asi imi Mwari munozviziva. Taurai, taurai nevana vedu Mwari. Tinoda kuvapira kwamuri Jehovha mutsvene. Imi Mwari munogara nokusingaperi. Pakutanga makanga muri Mwari, pakupedzisa mucharamba muri Mwari. Baba vangu, makatipa zvipo zvevana, tinozviisa mukati mamaoko enyu, zvikuru sei ivava vari kukundikana. Tinonamata kuzevezerwa kunobva kwamuri nezita raJesu. Nguva yemanherano Jehovha mutsvene, tinavo vana vari kuita zvakanaka, tinavo vana vanorespekta vabereki, tinavo vana vari kugona, tinavo vana vari kufamba mababa munzira dzakanaka. Tinovanamatira nezita raJesu kuti Baba vangu ngavarege kuzodzokera kumashure, kuti shoko renyu rigorega kuzobva pamiromo yavo Mwari. Rakanaka ramangwana ravo ngarirambe rakajeka. Tinoramba tichinamata kuti imi Mwari muvafukidzire, muvapfeke. Mweya mutsvene wenyu Mwari Baba, titungamirirai vana ava. Chirambai muchivachengetedza Mwari, kuti wakaipa arege kuzotibira tigotanga kuchema zvekare. Tinomutendai kuburikidza nevana vamuri kutigonera vaMwari. Tinomutendai Mwari nokuvachengetedza munyika inotyisa zvakadai. Tamurumbidzai nokuti Mwari makanaka. Tarumbidza zita renyu muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Tinoda kutenda Mwari vanotigonera kuburikidza nevana. Pamwe pacho unoita zvose somubereki, unomupa zvose, unobhadhara maschool fees, but pamwe pacho unosvika kuchikoro kwacho wotondokundikara. Asi chandinoziva ndechekuti pamwe pacho Mwari vane vachida kuzviratidza. Hatizivi zvinofungwa naMwari. Zvatatanga 2025 pamwe anogona kutiwanira nyasha kuti tumatrades twatava tichinamatira nezvimwe zvisina kumira zvakanaka kuburikidza nevana vedu zvinogona kuzogadziriswa naivo Mwari nokuda kwenyasha dzavo. Regai tisvike zvekare patinonamata. Ndaida kuti tinamate munamato uyu tambonamatira chechi, asi ngatisvikei patinonamata tichinamatira church leadership pamwe chete nevafundisi. Mwari wokudenga ngaatiitire zvakanaka. Nyasha dzaJehovha ngadzigonerewo vatungamiriri vedu. Pane pamwe kunyange patinotofunga kuti vafundisi vava tinoona tinokanganwa kuti ndevenyama, tondofunga kuti vanhu vemweya chete, they are always whole of holies. Mwari wokudenga ngaatigonere. Tinamatire vafundisi vedu nenhamo dzose nezvimwe zvinotevera vafundisi vagokwanisa kuzvikunda. Tinamatire wisdom nenyasha dzokutungamirirwa zviri nani, Mwari vachitigonera. Tirambe tichingonamatira kunyange ihwo utungamiriri kubva kumain church board kusvika pane wokupedzisira. Mwari ngaatiwanire nyasha, varambe vachitungamirira asi zvionekwe muzviito, uye tisabva pana Mwari, Mwari vachitiitira zvakanaka. Ngatinamatei. Baba vangu, nezita raJesu tinomutendai, tinomurumbidzai nguva yemanherano. Kereke yenyu kumira kwayo kuburikidza nevatungamiriri, tinouya kwamuri tichiisa vafundisi pamberi penyu Mwari. Vawanirei nyasha dzokutungamirira zviri nani, vawanirei nyasha newisdom dzokufudza vanhu venyu. Imi Mwari ndimakavapa simba iri
imi makavapa basa iri, Jehovha mutsvene. Tinongovaisa mukati mamaoko enyu Mwari. Vagonerei, vape the sensitivity to switch from one family to the other. Pavanofamba Mwari, tinongonamata nezita raJesu. Vadzivirirei izvo zvinogona kuvabvisa pakutenda kwenyu. Tinovanamatira, tinovashuvira zvakanaka kuburikidza nemi makatipa vafundisi pamwaka wedu. Tinonamata nguva yemanherano kuburikidza nemaboard members epano. Pavanogara pasi vachironga zvoumambo hwokudenga, Mwari wangu nezita raJesu vagonerei. Ngavaronge vachirevesa. Musavabvisa pamuri imi Mwari. Vagofunga murangariro wokutonga, asi Mwari nokuda kwenyasha dzenyu vagonerei Mwari kuti vasimudzire basa renyu, kuti imi Mwari mugoramba muchirumbidzwa, kuti imi Mwari mbiri yose tigoidzorera kwamuri. Tinonamatira vose vanotungamirira madhipatiments ose Mwari. Ngavawanerwe nyasha dzinobva kwamuri Mwari. Ngavaitirwe nyasha dzinobva kwamuri Jehovha mutsvene. Kumira kwekereke hunge yatungamirirwa zvakanaka. Ndinonamata wisdom pamutungamiriri wese wepano. Kundomisa kereke ino Mwari ichiwana manhamba zvinenge zvatobva kwamuri Jehovha makatinakira. Wanirai umwe noumwe mutungamiriri nyasha dzokutungamirira. Isai umwe noumwe mutungamiriri panzvimbo Jesu. Vawanirei nyasha dzokutaurawo zviri nani. Vawanirewo moral purity. Vawanirewo speech purity. Vawanirewo action purity. Nezita raJesu Baba ndinonamata. Nyasha dzinobva kwamuri Mwari. Panzvimbo ino pane basa riripo. Imi Mwari ndimakarironga basa iri. Ndimi munoziva parakatangira. Ndimi munoziva parinofanira kuperera. Isu tangouya sekereke Mwari tichingoti itai zvamunoda. Asi Mwari tigonerei mutifudzire vatungamiriri vepano, mutisumudzire vatungamiriri vepano Mwari. Bvisai kunyadziswa kuburikidza noupenyu hwavo Mwari. Ndinonamata nezita raJesu Mwari. Vana vedu varege kunyadzisa. Vana vevatungamiriri varege kunyadzisa vatungamiriri Mwari. Vachengetedzei Mwari, muvaitirewo zvakanaka kuti basa renyu rigoenderera kumberi Mwari. Pakutanga Mwari vatungamiriri ngavarise kwamuri. Pakupedzisira Mwari ngavarise kwamuri Mwari. Tinonamata nezita raJesu. Tigonerewo Mwari Baba sekereke kuwanirwa nyasha Mwari rokubvuma kutungamirirwa. Ndinonamata nezita raJesu kunyange panomira munhu waMwari. Paanotaura Mwari tiwanirewo nyasha dzokugamuchira shoko. Uye paanotaura Mwari shoko ngarirege kubva paari paunyama, asi ngaataure shoko rinobva kwamuri imi Mwari. Zevezerai each and every Sunday paanomira pano Mwari. Imi kuti mugogona kutaura nesu Mwari. Musamusiya ari woga, tosara totaura nenyama, asi Mweya Mutsvene wenyu ngauzevezere kuti zvigochinja upenyu hwedu Mwari. Kuti zvigochinja Baba vangu upenyu hwedu. Muwanirewo nyasha dzokuparidza zviri nani. Muwanirewo nyasha dzokugamuchirika pane zvose zvinoparidzwa. Muwanirewo nyasha dzokuva progressive Jehovha makatendeka. Muwanirewo nyasha dzokuva sensitive to those people whom he is preaching to nezita raJesu. Makatinakira Mwari, tinomutendai nevafundiswa makatipa pamwaka wedu. Tinomurumbidzai nokuti imi munovaendesa kumberi uye munoramba muchingovasumudzira. Uye munoramba muchingovawanira nyasha dzokuti basa renyu riende kumberi. Varopafadzei nemhuri yavo. Vaitireiwo zvakanaka. Bvisai kunyadziswa kuburikidza nevana vavo, muvawanirewo nyasha. Bvisai maataxi ose anouya kuburikidza nevana vavafundisi kuti vagoparidza zvakanaka. Vawanirei nyasha Jehovha Mutsvene rokufokasa kwamuri kuti vagonyatso shoko renyu Mwari zvisina distraction. Baba vangu nezita raJesu ndinomutendai, ndinomurumbidzai kuburikidza noutungamiriri hwepano. Makatinakira muri Mwari vanogona. Nerimwe gore zvekare ramavhura chisumudzirai utungamiriri hwepano. Chitiwaniraiwo nyasha Mwari. Chisumudzirai mufundisi. Sumudzirai bhodhi repano, madepartmental heads, macell group leaders, newese anongonzi mutungamiriri. Asumudzire basa renyu zviri nani.
Baba vangu, tafunga baba vangu nezita raJesu kuti patiri kutsaura nguva iyi Mwari, tiise vatungamiriri pamberi penyu Mwari. Maita yenyu Mwari, tinomurumbidzai, tinomutendai muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Tinofanira kupota tichimbonamatirawo vatungamiriri vedu Mwari vachitiitirawo zvakanaka. Regai tisvike zvekare patinonamata tichingoti iro rino gore tinouya kukereke everyday. Ndoda kuti timbosvika patinonamatira responsibility yedu yekuchechi, not position but responsibility yedu yekuchechi. Kana uri board member, kana uri departmental head, timbosvika patinonamata Mwari vachitiitirawo zvakanaka. Asi kana usati wava neresponsibility, ngosvikawo paunoti Mwari, iro rinogore ndowanawo papi pandinomira kuti basa renyu riende kumberi. Zvokuita mukereke zvakawanda, Mwari ngavakuwanire nyasha gore rino ugowanawo chokuita mukereke, Mwari vachitiitirawo zvakanaka, Mwari vagowana kukuropafadzira. Ngatisvike patinonamata. Baba vangu, nezita raJesu ndinonamata nguva yemanherano zvekare. Tauya kwamuri baba vangu sekereke. Tine vatungamiriri vakasiyana siyana, tine vabati muimba yenyu Jehovha mutsvene. Ndinonamata nguva yemanherano Jehovha mutsvene kuti tiwanireiwo nyasha dzokumira zvakanaka patinofanira kumira. Tiwanireiwo nyasha dzokusatsikana Mwari baba pamapositions atiri, kuti basa renyu rienderere kumberi Mwari, ndokunge umwari hwamakatifemera in the various responsibilities hwaonekwa nevakatitenderedza. Tinomutendai Mwari, tinomurumbidzai nokutipa pokumira. Pagore rino ra2025 Mwari, tipeiwo effort iri nani. Tiwanirei nyasha dzokuti basa renyu tirambe tichiriendesa kumberi. Imi Mwari muri Mwari vakatinakira. Kereke yenyu Mwari baba inoda kushandirwa kuburikidza noumwe noumwe wedu ane pokumira. Tinokumbirawo nyasha dzokuendesa basa renyu kumberi. Tinokumbirawo nyasha dzokuendesa basa renyu kumberi. Nezita raJesu baba vangu tamutendai. Tinonamata Jehovha mutsvene kuti tine vazhinji baba vangu nezita raJesu vasati vawana pokumira nguva yemanherano Mwari. Sevezerai pavari vawane pokumira Mwari, vawanirewo pokuti vakushumirire vari. Munda wenyu Jehovha wakakura, munda wenyu Jehovha wakareba, munda wenyu Jehovha unoda vanoushandira. Baba vangu nezita raJesu, vane shungu dzokuti vakuitirei Mwari, varatidzei pokumira. Vawanirewo pokumira kuti basa renyu riende kumberi. Vawanirewo pokuti muvaropafadzire gore rino Mwari. Nezita raJesu baba tinonamata. Imi Mwari muri Mwari vanotigonera, munogonera kereke yenyu Mwari, kuti tose patiri kushanda tichibata muimba yenyu Mwari, imi Mwari munotiitira zvakanaka. Imi Mwari muri Mwari vanotigonera. Ndamutendai, ndamurumbidzai nokuti Mwari makanaka. Imi Mwari munotiwanira pokumira, uye imi Mwari munotisimbisa pamavarious departments atakamira, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Regai ndisati ndapa mufundisi tingonamata munamato ikokupedzisira, ngatimbonamatirawo chinhu chinonzi rudo mukereke. Vaunoshanda navo kubasa, vaunoshanda navo kereke, kuti Mwari ndipeiwo rudo. Kwandinobva kumba, vanhu kuzotendeuka vachiona purity, hunge vazoona rudo. Imbosvika paunombonamatira Mwari ndipeiwo rudo, rokuda munhu wandinogara naye, rokuda mudzimai wangu, rokuda vandinogara navo, vandinoshanda navo. Tikaisa rudo pamberi zvinotiitira zvakanaka. Ngatinamatei. Baba vangu nezita raJesu, ndinonamata nyasha dzinobva kwamuri kuburikidza norudo. Baba vangu tinonamata, tinoda rudo runobva kwamuri. Tiwanirei nyasha kuti kumabasa kwatinoenda tiratidze norudo. Tiwanirei nyasha kuti kwatinobva kwacho tionekwe norudo. Kumhuri dzatinogara dzatinobva tiratidze rudo. Mukereke matinopinda Mwari tiratidze rudo. Tinotsvaga rudo runobva kwamuri Jehovha mutsvene. Kutendeka kunoburikidza norudo. Mukati parudo Mwari taratidza kucheneswa nemi Mwari. Tiwanirei rudo. Tinokumbira rudo runobva kwamuri. Ipai umwe noumwe nyasha dzokuti ade.
Baba vangu nezita raJesu tinonamata rudo runobva kwamuri Jehovha mutsvene, rudo rwokuda kuona wandinogara naye. Pane vanotambura Mwari, tiwanire nyasha dzokuvona panoda kubatsirwa. Ndo rudo rukuru Mwari. Pane zvisina kumira zvakanaka Mwari, tivhurirei tigoratidza rudo nokubatsira. Maita yenyu Jehovha mutsvene nokugonera kereke yenyu, nokuti imi mukati parudo zvinhu zvose zvinoendeka. Mukatiwanira rudo taenda kumberi, mukatiwanira rudo tagara gore rino zvakanaka uye tinoripedza zvakanaka. Takudza zita renyu Mwari, tamutendai nezita raJesu, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Regai ndisire nguva ino nokuzara kwayo kuna mufundisi vachipedzisa, Mwari vachitiitira zvakanaka. Titende baba namai masuna vanga vachititungamirira zvakanaka, tibatanidze zvakare maoko pamberi paMwari muzita raJesu. Haleluya. Ndafarira prayer yekuti let us be bold and able to say, mwana wangu ari kuneswa neichi, ari kugona ichi pamberi paMwari muzita raJesu. Haleluya. Tikutenda Mwari neday number 10 mangwana tinosangana nenguva za 3 o'clock panapa tichinamata, nekuti vazhinji havaende kumabasa, tobreka nenguva za 4 tinenge taakupedza. Ngatibatei nguva dzedu, Mwari vatiitire zvakanaka. Ndoda kutenda Mwari zvakare kuti manera nhasi tina mufundisi nyere yemhuka vanenge vachititungamirira. Kune vanenge vava nanguva, ngatidzokorerei semoni yamufundisi Matekwe. It was more of teaching yekuti chinombonzi faith chacho chii usati wafunga zvemabasa. What is it that you need to take into action? Hatina kuwana nguva yakawanda yekunamata, but he is a teacher. He was breaking down the relationship between the action and the faith. Mukanotarisa mascriptures awo akawanda. I had to listen to it twice kuti ndimanyore pasi ese. Hande tinoitora ndanga ndichizvifunga ndikati nekuda kwekuti takauya kuno vazhinji vedu tiri vadiki, tinofarira vhangeri rekunge rine hyper, but mukatarisa kuti rine hyper racho pamwe pacho rinenge richingoda. I was looking at things like oxtail, I was looking at things like ribs, I was looking at those type of meats that we want, the delicates. But pamwe pacho unenge uinayo, you just need a salt to culture it to make it nice. You see what I'm saying? Vana baba vamwe vacho avana the hyper, vavanhu vakuru, but they bring certain elements that makes what we want to be achievable by giving us the small nuggets to put in what we are lacking. He tried by all means to explain the concept of faith. Pane handakafarira yakati, don't enjoy the fruits without knowing the tree. Hanzi ngatisadai zvinobva muna Mwari tisingadi Mwari wacho. Let's love the God first before we love what he gives us. So vakabuditsa mavhesi akawanda, vakabuditsa teaching yakawanda, vanga vachidzokorera even mama prayer points aitwa navamasuka nhasi ekuti let's focus on purity, let's focus on morals before we think of action. Let's do things that makes us closer to him. Hande tinoiteerera kazhinji kacho ndakaona kuti vhangeri ratiri kunyanya kutsvaga tiri kunakidzwa nemaevangelisti, tokanganwa munhu anonzi teacher, but substance neknowledge inokura through a teacher. Amen and amen. Inokura through a teacher. Hande tinoteerera kune vanenge vawana mukana kana vakaiteerera. Let's go and listen again. There are many concepts of faith that he was unfolding. Anogona kutibatsira kuzonoimplementa mabasa ekutenda. Amen and amen. Vaitaura nyaya yemamorals, vaitaura nyaya yekuvimbika. He unfolded a lot of things zvine chekuita neconcept yefaith before we implement the acts. Hande tinoiteerera. Nhasi manheru zvakare vanyere yemhuka vanodudzira zvakare. Hati vateererei tinzwa kuti shaunotiitira zvinhu zvakasvika papi. Ukatadza kumuka, technology iri kutibatsira, unonoteerera on your own time. But zvinenge zvakanaka kuzvinzwa pazviri kuitika. Mwari vachitibatsira. Titende zvakare baba masukane kutitungamirira. Tisimudze maoko tinamate. Baba ndinokutendai nemudziyo wamashandisa. Mwari wekudenga nekutaura nesu patanga tichinyengetera. Pataakunotora kudya Mwari.
pataakunotora Mwari wekudenga zvokudya zvepamuviri, tanga tichidya zvomweya, miviri yedu irege kuneta, miviri yedu irege kurwadziwa. Tigone Mwari wekudenga kupfuurira pamberi tichizadzisa mazuva atakatsaura. Baba, chitigonesai kuremekedza zvatanamata, that whatever we have asked, we believe that you have given unto us, and we are able to action it. In Jesus' name, amen. Mwari vatiitire zvakanaka. Mangwana kana muine muteenager, ingomuunzaiwo pano nenguva dza 12:30. Let me check message. Should be teenagers regai ndicheke kuti is it 12 or 12:30. Teenagers ese uyai navo, tine a good powerful lesson for them, and just to prepare them that they go back to school. Mwari vachitiitira zvakanaka. Nenguva dza 12 touya navo mangwana, tozovatora immediately after patinopedza prayer. Tinopinda navo muprayer. Tiri kungoita 12 to 2:30. Tine magames, tine teaching. We also want to prepare them kuti pavari kuenda kuchikoro vanoita uphold the values of the family, and each child to know that they need to be saved. Above saving, they are the flag of the family. When they go to school, they are not going on their own. They are going to carry the flag of the family. Saka kana tine mateenager kudzimba, let's try and bring them. Zvitiitire zvakanaka. God bless you and continue to do so. Tipfuurire pamberi nekuda Mwari. Mwari